kana uda kuona kuti disaster ichiri papo, enda kuma 6-7 pamoto. Ndopaunoona kuti mai we. Kana munhu adzikira value kuita $1 for 2. Deredzwa mutengo zvakadero. Vana vedu vasikana must be special. Ezvandotaura kudai kakatoisa ma-earphone munzeve sa akanzwiso hamene kokatori hamene kakari kuita. Iye baba namai vakagarira kuti kuchauya pfuma, hakuna atodya ega pfuma yacho. Kazvichaja kega, kazvichaja rusambo, kazvichaja kega matekenya ndebvu kadya kega. Ndosaka kachizoende tumachips kuti idyaiwo pamatekenya ndebvu andauya nawa. Ngavambombererwa kabereka Mevison. Kabereka ngavambombererwa.